vachangozvara vachangokura iko zvino izvi izvira Dr. Nero havatomborizivi saka nodaro ka itombonzwa ipana paka Dr. Nero Naison Chimbetu ka aitaura ka na iyeka musavengana nyasha zvinova rakatanga kuti 1980 ndofataka ndogura takatanga kuimba yatakatanga tiri vaviri tichimba nangukoma saima kutanga nangu takatanga tichitsigira nevakomana ok success kupindirira rairi fore vana James Mumbere vana Alan vana David vana Chari Mushakabvu ndofataka budisa rekuti ndinonsinherera zvinonzi kurvira mavidombo kandikosamo vanga vamwe vachiri kuireuka rekuti kamboka ndakatanga kunyora singles kanonzi Selina love you Selina aivotaivetata ndaivenisungura poisi tataenda kusungura poisi vetata nokuma ndaisungura poisi ndofunga ranga rigora 1986 vakomana isungura boys vanga vasiya pamushandira famwe vaenda kubloi kumushandira kubloi saka takabva tasara ipapo saka tisinotasina vakomana vekuridza vemakitari takabva tangonzine varidzeimushandira famwe hotel tsvakai vakomana vekuridza ndobva tazounganidza chikwata ndobva tatotanga kuridza chikwata chichinzurinzi matsisiti dindera wanga wanichawairidza herivo pamagitari ipapo toti pamaitigirwa nesungura naok success pane gitari rawairidza hakuti ndaingoimba beti wazotanga kuridzawo gitari ripi zvakarini ndakazotanga kuridza gitari 1987 ndobva ndanda kuridza chingoridza zvizvo kuite zvokubva ndangoridza programisi ndangoita mamwewo masongs andaingoridza uchiridza gitari ripi chiridza bas gitari kana rhythm ndiyeka Naison Chimbetu ka mamunzwa pa achita ndofunga ipapo kwa taive nekambani datai rekodheri yataita kuta nzeo dzedu tiri pamwe chete saka kwakazovamba imwe kambani itsva saka kambani itsva iyi ndiyo yakazongouya manje yakuzoaakuti vakabvisa mari vachipa kuna mukoma saimbo yekuti vanhu vabatsira kambani yavo itsva yanga yamuvi saka inini ndakanzi ndakafunza kuti kwenini ndodini havana kuzofarira ndofunga havana kukwanisa kuzorezera kuti vandiunga rekuti vati masales ed ataitengesa mari dzakaaaaaaa saka kuti ndingoteerera kuti ndichisiya masales edu zvakangondiumira pa ndangosara ino ndichirekoda ndakunzi matsist brothers zvasosiety saka ndafa ndakazotsvaga zita rekuti chisevend commando kuti ndifanira kurekoda angu vari kudzaya kuti ndoga hazvina kundinetsa ndangotsvaga wakomamwakomana ndobva ndangogara fasi tobva taita practice ndobva takutorekoda zitari kuti G7 commandos ndakangoona kuti hondo yedu yakatangira kumagreat dak yeusuku ine vakomana vanhu mwe 7 ayo saka ndabva ndangofunga kuti great 7 commandos izvidarangangokodzera kuti wanga wadzokera zvakare tingati mama akuimba mesi pamwe chete nasimon apa mama vekwachimbeti vachitiwo simon iwewe alan pamwe chete nabrian zvakanga zvafamba sei kuti umboimba uchitsigirwa nevakomana ndofunga apa mukoma vachiri kusungwa kwanga i ndakavanyorera tsamba ndichi mukoma ndoda kuti ndirekode nevakomana vemaxist brothers vedende rakings sikanzi achindimirira ndichenda kuda kuchiuya saka ndakabva ndamira saka pavakadzokako mwe vangu vanga vachida kuti tiridze pamwe chete ndobva ndasidzisa vegal kuti contract yangu anichada kuti automatica renewal ndakuda kuti ichingoita neutral round kuti ndikwanise kurekoda namukoma simon saka ndofa ndakazotanga kuchiridza mai nevakomana vedende rakings apa chakazorera ndechekuti ndichienda kukambani yave namukoma ikozvino izvi ivo vakabva vachinja futi vabva vaenda kune imwe kambani saka ndichirongotevera veroti chaita sei ipapo vane new kambani futi vane new contract